I'm sorry, ma'am. Na wewe wenyewe ye munda ndakamirira baba wanjituma wasunzwa zvakanaka. Nyaya iyi munda wakanga wakapiwa seguru. Seguru wedu wakauya wachishanda. Wakauya wachishanda kuonde vali kare ma1940s vaigadzirwa mugwagwa wekuenda kuonde vali. Wabva ipapo wakazonoshanda muEastern Highlands wari supervisor. Washanda wari ku Eastern Highlands pakaitwa wachida kuita demo plot yewanga wari mudhumeni zvakare. Saka pa wakapiwa nzvimbo yekuti waite demo plot through Eastern Highlands. Wapedza kuita demo plot makore anga kuma 1950s. Wakapiwa munda iwoyo ne Eastern Highlands. Wapiwa munda wakazoupiwa nasabhuku kuti washandise munda iwoyo. Sabhuku akavapa wakazonga vasipo wakashandisa munda iwoyo kubva makore iwayo kusvika 1992 somewhere there ndopakazotorwa munda zvakare. Munda iwoyo watorwa 1992 nyaya yakamhangarwa kwaIshe Samanga. Ishe Samanga wakauya wakatonga mhosva pamunda ipapo. Wakati sabhuku waripe mombe kwaIshe Samanga wachidzorera munda iwoyo kuna Mwaita. Takamirira kuti zvidaro munda wakanga wapiwa baba mnini kuti wawake ipapo. Paine zvidhina zvanga zviripo nefenzi yanga iripo. Saka takamirira kuti sabhuku wawe wachitaura kuti nzvimbo yadzoka ndobva takaona paiswa fenzi. Ndobva tabvunza kuti zvafamba sei ndobva takaudzwa kuti Agnes Tabvuma ndiye akafenza ipapo. Saka zvakatinetsa kuti sabhuku wakanzi wadzosere, Ishe wakati wadzosere, asi wakauya wakaenderera kumberi nechisimba vachiisa fenzi ipapo. Ndosaka takauya kwamambo kuti achichaziva kuti zvakufamba sei kuti sabhuku wakadzosere, Ishe wakatidzoserai. Tiri mubishi rekuti tiri kuona wadzosera, tiri kuona wari kuenderera kumberi. Ndozvatichitsa kudare kuno. Okay. Inini ndimani? Linus Mwaita. Linus Mwaita. Munda ndewani? Munda ndewa Israel Mwaita, ndibaba ndowandituma. Ndibaba wakutuma ya? Ehe, wasungwa zvakanaka. Wasungwa zvakanaka. Aruti wa munda ndewani? Anata Bvuma wakaisa waya. Anata Bvuma? Tabvuma wacho ndewani? Akamira Tabvuma. Inu ndini ndamanga iro handina kuziva kuti ndozvazviri. Uyu mwana baba wacho ndiye tanga tiri kuda uyu mwana uyu. Munda hatina kuvatorera ba. Hatina kukati munda ndewe wasabhuku. Baba wacho wakashaya akakumbira munda pana sabhuku ari mudhumeni. Ndiri kupanzira kazi ndiri kudawo pekuti ndiwanhu tionesane kofi yangu sabhuku. Handisi kuda kutora kuti tionesane pamunda panzira vanhu vaone zviri pai pagiraundi. Zveshuwa sabhuku baba wangu 1973 baba wangu akazoshaya 3 January 81 tatiripo wana wacho. Ndina sisi vari panawa vanotogara padhuze nemunda iwoyo. Asi zviri kutishamisa kuti vana vakumhangara iwo vakapiwa nasabhuku kuti vadi waite project yavo yekofi panzira ipapo tapo. Pane pamakutondera sevo kuti waite project yavo yekofi wakapiwa nani? Wakakumbira kuna sabhuku. Meaning kuti kana wakakumbira, is it permanent or temporary? Temporary. Yes. Izvo wakapiwa temporary. Muridzi wepo permanent ndiani? Muridzi wepo. Ehe. Pakapiwa nasabhuku ndiani muridzi wepo? Muridzi weipapo anga ari baba. Munozwa? Ndopanobva patanga kuuya complication yacho ipapo.
Murutana nezve nyaya sabhuku. How then does sabhuku come in for private property? Sabhuku anopinda chete pa vacant land. Isina pasina munhu ndiyo yari responsible nayo. Lendi pane munhu panonzi ndepaningi. Sabhuku apindi pa. Kana panonzi ndaibuyi. Kana pro hakuna chanoita is lendi muridzi chinopiwa panda concern yechi yemuridzi wenzvimbo iyoyo. Not sabhuku. Sabhuku ane authority only over vacant land. Lendi sina munhu, musai ndotambwe. Lendi sina munhu ba. Ndiyo sabhuku ndiyo anotonga. Kuti maningi. Asi lendi yemunhu inonzi ndepaningi apa ndepaningi apa. Ningi ndiye anotonga ipapa. Because you cannot come here muine argument. Yekuti muri kurwira chino chisina munhu. Because kutaura kwamuri kuita imimi kwekuti sabhuku ndiye akapa wa temporary. Andizi. It means kuti hapana munhu. Because kana sabhuku aine authority yekupa awa temporary kuti aite project. Sabhuku wacho aipo awa kuti. Mati. Munda, munda wa sabhuku. Munda wa sabhuku? Eh, munda wa sabhuku. Baba edu angari sabhuku. Sabhuku uripi baba wacho? Wakafa. Wakafa? Eh. Imimi makarurwa here? Takarurwa. Makarurwa? Eh. Muri mnogari ipi? Ndiru gara kumpa kwa kukonda kwa. Makakarurwa? Akasara kundia kwa tabumeko. Panga pa ina Daniel, wakafa futi. Saka hizo zipana ani? Pana Samson. Samson? Eh, hindi pali. Samson unoziwa anything here about that. Saka hiyo Samson kanoru we murume musha. Unoenda kutole wa madreza anu mina seye ulipo. Ndiwe babo ya musha kaya? That's right. Saka wana tetu waruku ya papi yo babo ya musha ulipo. Ndiwa rudonga. Ah, wakaruru wani musha ya wawo. Akasiru wami isha nzimbo yungo. Ndiwe kaya? Saka sei wanatete wari kuya kokutaurira zvekuita iwo. Iwe uri wo ndiwe sabhuku iwo. Ha? Pamusiri ishangame. Ambopindurai. Wanatete wari kubva pawakaroorwa. Kuya kotonga bhuku sei? Iwe wakasirwa bhuku redzinza uripo. Uri uhlei kutaura nyaya iyi. What are you afraid of? Uri kuhlei nyaya iyi. Sei uri kuhwanda kuseri? Hapana chiushisha vashamu. Saka rasei waka miri nata vuma family yo uripo. Waka zao wano harimusha. Saka hini ndio haruko na nizipapa msha pasha ipapo. Kuona nizipa msha zina. Sika na haka roru waka enda. Haka zoka zile uri ndia hakutonga msha. Hatongi. Hatongi ba. Anukira msha, anukira msha kuwa kuwa tafuma ndia. Atrobasi ya na mkona. Ndata anukira msha kuwa kuwa tafuma ndia ni. Wakati zao nukira mchukua. Yes, mstawara. Kari mkoma haripa msorba. Ini zio njo njo mira. Aiwa. Sala mkoma haripa. Saka mkoma wacho haripa. Haripa napa. Yes. Saka yose wakaita mungu sabu mkoma haripa. Mkoma nao gara kure. Ini zio njo mshaira. Yes. Saka ndio nukira. Saka ndio nukira zio mchukua. Ndio. Yes. Saka urufme. Sayi saka sayi tete asika kwenye mchukua. Pindirai, pindirai sabu. Sayi tete uwe asika kwenye mchukua uyu. Amdazi? It means you are ndiwe babas. Andizi. Iwo rukhei pane chorukha pana tata. Rukhei pane something chorukha. Hapana chiushisa baba. Saka chi. Utaona jeko. Saka chi zapo. Ndiwe arugara ipapa mbapashi ipapa. Aizvazi. Saka iwe ndirikuti kugara kuna basa ne ownership. Ndakuti utonga. Ani varunzwe? Kugara ne ownership zvinhu zvakasiyana zviri. Iwo chigaro cha wina cho iwo ndeche dzinza. Ndiro chengereza chinje dzinza. Zvandiri pana apa kuda handikona. Ndiri mambo handiri. Asi handi changu pachigaro ichi. Waridzwe chigaro wari kuona akagara awo. Ndiwaridzwe chigaro ichi. Ndoti nini? Ini ndiko spokesperson wawo chete. Ndakamirira izvozvo zvido zvavo. Because chikabva pandiri chikuenda pano umwe muchinda. Chikabva pano umwe chikuenda pano umwe muchinda. Chikabva pano umwe chikuenda pano umwe muchinda. So it's not my personal thing. Zvofana ne usabhuku. Ndosaka winzi kuti uite sabhuku apa novhunzwa kuti family tea yakamira sei vanogara usabhuku ndiani nani nani. Meaning kuti hachisi chemunhu wani. Chinodiri. Chipi chedzinza. Saka ndosanduka newe uri sabhuku iwewe. Unokwira muchikuwa. Asi you are not prepared to stand for the family. Why? Why is that? Muka wanatete. Wanatete waruti mundange wa baba. Because awanatete waruti. Munda ndewani? Ndewa baba wedu. Ndizvo? Ndizvo. Iwewe, wakukya kupindira munyaya yanatete waruri chironge chedu.
pana mwaita. Ende chiripo anoragidza ndiani because anofana anga kutaura zvekuti awana uyu kuti munda takapiwa permanent temporary kana permanent disabuku. Anditi paakapiwa kuti ari mese pese temporary anga aripo ndiani mese. Ndati anga aripo anditi anga aripo pana mukoma mwari panapa. Izwai. Eh. Izwai. Izwai varume. Mukadzi haumiriri murume wako kuita mufakazi panyaya yemurume wako. Ende murume hauiti mufakazi panyaya yemukadzi wako. Mwana hauiti mufakazi panyaya yani yamai wako. There is no way baba wenyu achiita such a decision yakakura kudaro yekupa munhu land. Woenda kutora mwana musikana waro zvoti mwana musikana anokwasa muganhasa ari orwa bikita. Womba secret yemhuri. Kuna mubanza. Ndiri kuda mudare. Sabhuku yanga ine anga ine dare. Paruda mudare kana mubanze. Sorry. Yes. Wadare wacho. Wakandofawo ngoti wanga wari wako. Saka imi ndi masara mega. Eh, ndini ndakutota. No, no, no. Ine ndini mukuru kuda kuno. Wa mukuru azvirevi edi. Azvirevi zvezvikwapwe. Azvirevi kuti muri correct ba. Eh. Wa mukuru akuzi correct. Eh, mukati akaizwa. Mukati ndini mukuru ka. Musaite izvo munoshaisha misha. Ndosaka mwana arudedera. Aiwa, handi ke zvimenyu zvakaita. Kuno dedere ndosaka izvo. Zvekuti mumira pamwe, mumira pamwe ripa dare rakakurona iyi. Kuchiti ndini mukuru. Aiwa. Mukuru wani. Kana kumbunzwa kuti akambokamera kuti ari mujeti atida. Penzi yakaizwa rini. Kai penzi yakaizwa rini. Less than plus or minus 5 years ago. Inini viola. Ni 2019. Saka munda wakapowa rino bro. Agnes. Kuma 60s 70s. Saka penzi ndawo yakazoiswa 2019. Pakati pesa apa. Imitete. Kwenzi kwazi makaisa 2019 handiti. Ndiri kuti ndinofunga kuti ndiri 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 Pane majenere pakapinda mazabhuku mairi matatu kapa. Pozo uyu amukomano. Ko viora masiyandi mandia. Ndini. Ndani. Ndini ini. Ndimi mimi. Eh. Agnes ndo. Ndini. Imi Agnes na viora mukuirana. Ndi anao zvamati. Mukuirana. Ndimi mimi Agnes mukuirana here. Murukwirirana. Ama murukwirirana, murukwirirana pekuti chii? Aiwa, murukwirirana. Murukwirirana, ndati murukwirirana kutika papi. Munin'ina wangu. Aiwa zve. Kuva munin'ina kuri kukwirirana. Munokwanisa kutoroyana muri tipo. Ndati panyaya yerenji murukwirirana here? Eh. Agnes, murukwirirana here? Tirikwirirana. Murukwirana ndini ndiani? Sabhuku. Aiwa, sabhuku akazozha. Sabhuku hana zita. Sabhuku rapo. Sabhuku rapo. Ndati ndini ndiani? Ngeedi isusu anokata kuno. Aiwa. Mukati mimi leni ndia sabhuku. Topa ukiribizo sabhuku anenge ari ponguwa iyo ndiye muridzwe leni. Ndiye muridzwe leni. Kufa kwaita baba. Eh. Vakaiswa mwana ngozi Allen. Tabuma. Allen tabuma. Allen? Eh. Allen tabuma. Eh. Saka uchimizi kuti muridzwe leni handimi bandi Allen. Eh mwana wedu zvizvi saka takasandudza. Saka muridzwe leni handimi. Ndi Allen. Eh. Akaisa waya ndiye. Waya. Vakatumira mwana. Ah, taura munhu akaisa waya. Allen. Munhu akaisa waya ndiye. Ndi Allen vakatenga waya. Allen akatenga. Eh. Saka mimi mambumirire. Ale ndiye afana kutoi. Murude iyi baba. Ale ndiye afana kwakuwapo. Ipenyu. Kwete imi. Uri be Ale ndiwacho. Hapo.
Yes, don't try. I'm sorry. No. Yes, don't try. Do what you want to do. Kutumiri Ale. Wong. Okay, as we talk to you. I'm going to run that tongue. I'm going to see kuti land yanga ya Allen. And panga kuti defense paka fence one land 13-20-19. Okay. I land ya Allen aga pwani ya. Nini muku kura kwa ndakaita niku nzwa kuna natete yakabva kuna sekuru na mbuye aka ndoma pwira akaita land. Saka land haisi ya natete ba. Land yakapiwa Ale. Ndizvo. Manatete ndizvo. Eh. Land yakapiwa Ale. Eh. Ko Samson maita ndia. Samson maita. Ayo waduta bona. Israel. Samson ndavuma ndiye ndini ndiwe sabuku eh ndiwe sabuku ndizvo nanatete murukwirira here zvabuta ndinoida ah ah ndati zvamurutaura murukwirira here ha eh pai sorry atukwirira notipane kotsamba yakanyura uchiti iwe lady ndiye ndiye zadi ndiye Israel ndiwe akanyura katsamba. Saka urudi urira ratete sei. Iwo akanyora tsamba kuseri wakaritsamba ndiye Israel. Nedi jike sei papo. Eh. Eh, paka maita kwa kashini na chitoti. Ngipo aite business papo ka. Lendi ripo iri opposite ne iri tsawa ishi. Dzakabata lessons iri apa iri apa. Saka iri opposite ne yaka iri ne iri apa yacho ndiye aita lendi yacho. Iya yanga anotwa ne zvaibe. Oh, saka lendi ya uyu ya Samson. Nge iri ku clinic. Vese opposite opposite a izwa sabuku ipofu dza sabuku iyo kuti zvese a sabuku rutaura kuti land iripo yakwe iwewe ndee iri opposite that screen not land yauri claim land yetiri kutaura nezvayo hausi kuzwa panduka ndati land zvo nzvimbo waruti land yakwe iwewe ndiyo iri opposite neiyo iyi gas clinic not iyo uri kutaura imwe yacho iri kumhiri iyo uri kuti side both sides ke asi iyo uri haisi both sides iyo uri ku one side imwe iri the other side iri the other side handi yako it is the other side mambo kubva ndichikura ndofunga ndine 48 years. Ah, 48 padoko sereka mira 48 years wakazotanga kuziva dzuze 125 years. Asi kukura kwedu kwese land yakangogara yakapiwa sekuru yanga ingori land yekwa mwaita tichiri maipapo ndopata ingosenza tiripa ii land ika kudhara ka land yakawanda yekuhonde vhari kunana gasi nekunanani nekunana kweso land yaipiwa nenyaya dzemuchato pane imwe land yemuchato iye iyenyu yanga iri yemuchato iri kautanga iri chii haipapa ndizvisizvo mashure because kana iri yemuchato ka inofanira kunge ine madocuments kwa DC anoragidzwa kuti ndeyani lendi ende mind you ka nyaya yetu tona iye zve lendi pane pakaenda ku disapprova futi pakauya nyaya dzemakipi wanhu pawakapinda makipi imimi makanga muripi mamuri mukipi mamamuri ndo munzvimbo menyu here
Ehe, ndipo hapo ndipo acha kumpa. Kipi akatendereza misha yao? Ah. Kipi akatendereza chi? Musha. Musha wani? Kuti musha wedu wanga uri mukipi. Wanga uri mukipi. Ehe. Right. Ndosa ndudzi pamaka itwa mukipi, pamaka pinzwa mukiki. Maka itwa here any movement? Pane richa maka chinja apa? Hapana. Hapana. And but une here documentation yekutaura kuti munda wari kutaura yekuseri, uri kutaura uri kumhiri. Maka upiwa rini nemaka piwa nani? Ndingatoita kuti nditaure ngaba to track information iyo to. Eh, because ka izwa nyeri unesa ndee kuti chika. Munhu wari kutaura naye nezvake ndisabhuku. Andizvo. Anopa land munzvimbo. Ndisabhuku. Saka nasabhuku wari kutaura kuti apa handipako. Kwako ndeuku. Iwo woti kwete. Saka ipapo pacho nungo wakambopiwa nani? Asiri sabhuku. Nzvimbo iyi. Mazivira ndinoita kare kacho pawakapiwa chita demo play. Wakapiwa na sapo. Izwa, wakaita chi demo. Demo ya wakati wanga chita demo. Demo plot. It was a demo plot. Plot yes. So kana nga ire demo plate, it means it's not yours. No, I send up pedza kutara. Wapedza. Izunde. Wakanga risiri ye village. Wanga chita demo plot ye coffee. Pazasi apo. Pane munda ore apa sasa. I demo plot. Yes. Ukakwira kumusweso kune ma demo plots everywhere. And ma demo plots yo the person ari in charge ma demo plots ndi sabuku. Yes. Ndiye the owner. Eh ndizvozvo. Wechi saka pasi pa alini. Saka iwewe pawataura kuti ndiwe kuti I demo plot. Andizi. Ipapo zvava zvatotaura nyaya yese yabva yatochinja. Eh mambo. Yes. Wari kuti iwo baba achititaurira wari kuti wapedza kuita demo yekofi sabhuku akanga aripo akapa munda iwo yekuna sekuru kuti chishandisa ku munda wawako sekuru wacho iyeyo ka ndiye sekuru baba wo awa ndizvozvo wari kuramba zvekuti munda unobvira wapi wakapiwa Allen ndiye sekuru wacho saka iwo sabhuku wotaura akakupa sekuru wako ndiye kuti nditaurire sabhuku wacho ndeupi anofanira kunga asiri the same sabhuku because wana awa ndo wana wa sabhuku akabva akapa munda kuna Allen saka haenga zoti anopa munda kuna muzukuru wake Allen pekuti Allen paakapiwa nepakapiwa sekuru gore rakapiwa Allen akapiwa gore ripi ndopa ndingada kuti tinzwisise because iwe iwe na Allen ka alitoshamisa kuti iwe na Allen ka iwe na magore mangani 48. Allen anokwanisa kunga turi mukuru kwauri. Eh, handisi kuramba. Asi ndiri kuti tiroda kuti. Ndizvozvo. Kuti Allen atori mukuru kwauri. Eh, ndizvozvo handisi kuramba ipapo. Handisi. Saka kana Allen atori mukuru kwauri, it means that Allen ane zvatozvira more than iwe. Eh, so you cannot come here and defend. Ndoza tati kuda baba wako. Right. Yakuchida baba wani? Wako iwe. Because zvimwe zvakada kubvunza panapa, hauchazvizivi. Ndizvozvo ichokwadi. Because Allen was born before you. Ndizvozvo. Saka zvimwe zvinozikana kuti Allen iwe hauzvizivi. Ndizvozvo. Saka mibvunze kwati kupindura panapa. Urungopindura uchishandisa brain. Asi usushandisa the actual facts. Alipadra vanhu vakafa kuti vakandipa. Ndinetsa nyayo iyoyo. Ndakamirira baba. Ndosakata isusu tatatongoupa chi. Paonga wataura nyayo kuti baba anzwa mushi. Ndopatata kuti chi takupa mukana kuti chitaure. But in other ways paonga kuti ndakamirira baba, baba kana ari mupenyu. Asiri incapacitated. Zvokuti hakwanisi kufamba kana chi. Ndopatai kubvumizwa kuti hakwanisi. Asi kana baba atokwanisa kufamba. Angobatwa wake ne flu this time. Anofanira kuuya kuzvipindura mvudu yake. Zvozvo ndapadza. Because basa ripo nyaya ripo ndekuti is your father's word against word rewasikana. Hazvishamisi kuti baba wako newasikana we same age. Pamwe utoita mudiki. Anongoona pane nyaya. Ah, warikutaura kuti history kwawo sabhuku akapa muzukuru wake Allen. Iwo uri baba wako kuti ndakapiwa na sabhuku. Ndinoda kuti zvoti sabhuku akakupa iwo. Ndiye anga ari before sekuru wa Allen here. Kana kuti ndi sekuru wa Allen. Toizoti sei sekuru ale nakapa muzukuru wakaibva apa futi iwe. Pane anofanira kunga ine paper ndoratidza kuti ndiye akapiwa chiro. Iwe what have you to show us the land yako? Besides mashoko ako, chimwe chawina acho iwe. Chinoratidza kuti land ndiye yako akapiwa chi. Une here witness? Mubanze. Anokusupporta? Ndina ndati kuti. Ipapo panonetsa kana usina mbo, usina written document. It becomes a problem.
pamwe baba wako reason waya atumai wewe asina kuuya waenda ko handa because ya yakaruziya rungomirira outcome yekuti iwe unotigone kutaura kana kuti une nharo kumhuri ukazichienda ndopeze ndopeze baba mira ndiende nyi kana ndo akumbira baba kuti ndiende ndoipedze no awasudzwa zvakanaka right saka iyi nyaya for now ka for now bambo nyaya inoda baba wako nemapepa kana kuti nemapepa mapepa zvikanari kana musina mapepa kana anything andizi it means kuti land ndeya ale endawo inazo musoro mako izvotaura baba vako kuti hazina mambo kana musina anything to show kuti land day land ndeya ale tite sandizi asikana muine cheguya nacho muswa 7 muya nezvinhu izvo andi asikana land e iri yekunzi ndeye michato nechii nechii handiti tinenge tichida tsamba idzodzo dzekuti pakaiswa muchato wakati munhu akapiwa plot number yakati zviriko marecords kwadc ariko saka tichatombavhudzwawo futi kuti tione kuti pane here wekudzinza kwenyu akambopiwa nemunda nemuchato kuti wakachata here kana kumba kwenyu kana kuti havadi michato tinozviona ipo pa saka iyi chiendai plus chimwe chiripo futi ka chinoti zviro zvenyu zviremeka itsamba iyi yasabhuku kusabhuku kuti kuti land yenyu handiyo yamuri kutaura dai imi yenyu ndiye iri opposite rimwe side romau claima 100 saka ine court of law ichichi chinokubata chinokubata because ukazoenda ku section 26 traditional leaders act inoti chii it is the duty of the village head to receive and accept new applications for land in his area. So zvamupa simba. Zvekuti ndiye anoziva kuti uyu akapa apa. Akapa uyu apa. Uyu akapa uyu. Saka tsamba iyi ndichengetero shamwa. Inozoshanda individual kuti afunga kuenda mberi. Ngozi ina handi ndakaupa land, akaupa land urapo. Right, enda henyu asi enda uri zvoti land ndeya Allen unless proved otherwise. Land ndeya Allen. Alec nyazika.